Ndarangarira machengetera makanditapaye, ndarangarira mayarutsira makanditapaye. Kungava kunonoka ye, kungava kupedza nguva ndiri kuno mhiri, mama kumusha ndinouya. Kungava kunonoka ye, kungava kupedza nguva ndiri kuno mhiri, mama kumusha ndinouya. Pamwe ndingawana kuvaka kamuri yokurara, ndikuwana kutenga tsiru pamba pedu. Pamwe ndingawana kuvaka kamuri yokurara, ndikuwana kutenga tsiru pamba pedu. Kungava kunonoka, kungava kupedza nguva ndiri kuno mhiri, mama kumusha ndinouya. Hey. Hey. Achirugara vanhu panapa. A a a a a. Ndopadeni pedu ka panapa. Ko zvaanenge amatongo naye umana. Kona mudhara uri kupi manje? Asi wakatama pano? Ah, ndofunga wakatama chete. Wakatamwa apa. Saka wakugara kupi manje? Ah. Hey. Manje ndiani anganipe information kuti wakugara kupi wana mudhara? Hey. Manaka indakabva ndanyanyawo kuchiona ku South Africa 5 years here wakomana. Ah, akupi manje? Maiwe, maiwe, maiwe. Ah, wakatama. Ah, wakatama pana. Ah, wakatama. Saka ndoita seya. Ndiani anganipe information? Akabatsira pamukundu papa akabatsira kuti mwana watafadza. Uye munhu waMwari mudhara zodai aramba akadaro. Aiwa atendwe nedenga mikundi uya. Ah, madzishe. Ah. Unofara here? Tiri nani tiri nani baba? Ah, tinosimba chose. Vakomana. Kuoneka here? Ah, komana zviri sei sei. Ko inzwa izvi? Eh. Mandiziwa here? Tikufananidzira ka isusu. Iwe. Sambo. Eh. Munhu nditiwani. Ndiye here but nditiwani. Eh, Iwe wanga wachomira kupi iwe? Mwana mudhara baka yawo. Iwe uchirundizo. Mwana wabaka yawo. Eka. Indokusiya dongo, kusiya musho wako. Imi kundiudze, wana mudhara wagara kupi? Ah. Pakaipa, I'm very sorry. Wakatama panapa? Baba wako akashaika wese namai wako. Muri kutiiko imi wakomana? Sure, chokwadi kuita kuita 5 years izvo sure wasati wauya pamusha. Jesus! Mati chiiko imi? Wabereka pachisina wabereka wakashaika. Muri kutiiko imi imi wakomana? Muri kutiiko imi? Wabereka wakashaika kutotaura kwatiri kuita kuno. Mukuti handi hapasina vanhu here panapa wakomana? Hapasina vanhu panapa takatowaradza wabereka. Zvino hazvina kumira musha, ah, pakaipa. Ndiwo ainzi wakanga wakanda South Africa eh. Zvino manje wona wona manje chii chichabatsira manje ndio zvawabva nazvo kuSouth zvacho izvi. Ah, wakomana Johnny yamunoda kuchiona iyi. Uchachemei pakadai so apa? Ah. Wabereki wangu. No, uchachemei pakadai? Ndo zvamauya nazvo kubva Joni kwacho akomana akomana akomana. Mungadai mamatigira Joni kunoku mudhara wangu. Hapasisina here shuwa. Uchachemei? 5 years usingauzoona wabereki usadaro usaome moyo kudaro. Shuwa kuchonera pa South Africa pa Joni apa apa. Ubereki wangu hatisisina kumana ndochengetwa naniko ini. Kuchema uchacheme hapa isina chazvichabatsira hama. Yatodeuka yatodeuka. Ah, batibaya, batibaya, yatodeuka yatodeuka apa pane chazvichabatsira baba. Akomana. Indomena iyi inonzi ndomena haichemedzi. Aiwa ndabaiwa. Itori ndomena haichemedzi akomana. Imimi wakomana imi maimbotumirawo chikafu mana muchemberere. Shuwa wabereki wabereki wakasvika mukufa wakutochengetwa nemusha. Shuwa wakapfeka zvimapfekero wakaita shuwa shuwa. Munhu ari smart so. Ndatobva ndanga ndakuenda kuChristmas. Christmas uchaigira ani alright Christmas yake. Uchaigira ani amakuwa wabereki wakashaika wakatoigwa. Musha wadonga. Ukomana musadaro kana wakatamba ndiudzei kwavari. Wakato wakashaika wabereki. Wakatoshaika. Haya zvakaoma zveshuwa. Zvino alright ndiri kubvunzawo wena hama. Kubva Joni kwacho kwaita uchisvika kudai so wauya nei? Ndauya nemabhurangeti aya. Hey, zvino zvichabatsirei uchapa nemabhurangeti wabereka paisini. Ende futi pamusoro pazvo right. Dai kunakidzwa munonyanya wakuru. Zviri nani dai mauya nejoni yacho right mouya naye kakuno kuzviri nani joni yamaisiya uko. Muchinakidzwa 5 years zveshuwa vabereki kusvika mukushaika usingazivi kuti vabereki varipi. Muchikanganwa musha. Aiwa izvi handisiriswi kana Onai kuchema wako. kwari kuita uku handisiriswi na murume ibenzi. Yaiwa, murume haasi Murume uyu right. ibenzi. Eish, Shuwa nechokwadi zveshuwa kutora makore akafa ucheme chii? 5 years. Zvina zvazvinobatsira. 5 Saka- years. Saka waimbofonerana nawe? Ya, pakaipa, Eh, pakaipa. kusvika- Mama ndigashire, ndinouya kumusha. Kwanga kwakaoma Joni, kwanga kuri kuondo. Mama ndigashire, ndinouya kumusha. Kwanga kwakaoma kuno, kwanga kuri kuondo.